Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka nawo maSecrets nemaConfessions. Reketai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi mukoma muri sei. Scandal chaiyo yandiri kuita. Handizivi kuti zvichaguma nepi. But my boyfriend wandava kutoti murume wangu iye ari kuti kwandiri dzikamisa hana nekuti situation iri munyika ichasvika pakuzodzikama, dzingori politics. After my votes everything will return back to normal. Vari kuda kupinda muparliament vakapinda, zvose zvinobva zvadzokera pazvainge zvimbori, achitoti vanhu vazhinji vachadzoka nekuda kwekuti mabasa mamwe avo amunoita imi semaforeigners, mabasa ekuti hakuna muSouth African anoda kuita basa rinenge risina penjeni, risina medical aid, risingabhadhari. Mukomanashe ndoramba ndakagara navo baba here ava muSouth African, ivo vanotoita zvavo zveAction SA, vatori chairman. Mufunge motikari yavo itori pamba izvezvi ndikadongorera nepahwindo, patori nepickup itori nebranding yeAction SA nezvemaspika, vanotofamba mutown vachiridza masongs iwawo aya nekuti vanhu ngavadzokere kunyika dzavo. Ndakapindirwa mumba, takapindirwa ini nemurume wangu musi wa30 June. Zvakazoitika nezviri kuitika hazvisi zvinhu zvandaifungidzira and handisi kutobhilivha kuti ndini chaiye munhu wandaiziva. Mukomanashe musazoudza vanhu zita rangu rechokwadi. Ndiri kutoshandisa fake account ndichitaura nemi kudai, kunyange WhatsApp yacho haasiriwo manumbers angu avo andanga ndagara ndichishandisa. Zita munogona kungonditi Gertrude. Ndiri mudzimai, ndine makore 35 years ekuberekwa. Ndakaroorwa nemurume wangu uyo wandichati Jimmy. Ndinoziva kuti vanhu vazhinji vachandituka, especially vari maZimbabwean. Ndinoziva vanhu vachandituka kana vanzwa nyaya yangu, asi ndikuda kungotaura chokwadi chiri kuitika muupenyu hwangu, ndiite sei ndikwanise kubatsirwa. Mukomanachi ini nemurume wangu takagara muno muSouth Africa kwemakore anodarika 10. Upenyu hwedu hwakange hungori upenyu hwekungoti hand to mouth, upenyu husiri nyore. Taingoraramawo kutumidzirawo mari kumusha, vana vachienda kuzvikoro. Murume wangu basa rake raanoziva, anoita riya ravanoti R&R. Saka murume wangu anoita mapeace jobs. Dzimwe nguva mapeace jobs ake kuenda achinonocheka huswa nelon mower yake nechireki nemitsvairo nei. Ndo mabasa ake egardening nelandscaping, zvekungokiyakiya. Mari dzacho dzaanodzoka nadzo dzakange dziri mari dzakange dzisingakwani kana chii, asi taingobatsirana. Ndakange ndichishanda as a maid. Murungu wangu kutaura kudai, she thinks kuti I am in prison. Murungu wangu aindida ndaishandira makiwa mabhunu chaiwo. Saka takange tichingoshandira kuchengeta amai, vana kumusha nezvimwe zvataikwanisa kungoitawo nekuendawo kumusha pagore. Taingoti zvinhu zvichazonakawo nekufamba kwenguva. Asi musi wa30 June ndipo pakabva pachizoshanduka upenyu hwangu. Mangwanani acho mulocation umo matakange tichigara pedo nekumaestate kwandava kugara izvezvi, maybe it's about 20 or so 26 kilometers kubva kulocation kwandainge ndichigara kuuya kwandava kugara pari zvino. Saka makuseni pakatanga mheremhere vachiridza zvipito zvavo, vakange vachidaidzana ndokubva vatanga kuita mameetings avo. Vanhu vaimhanya vachiti kune dzimwe dzimba kwava kupindwa, vanhu vose maforena ngaabude panze, vari kuda kuita mameetings. Saka murume wangu the previous night ainge atoti kana kuri kunzi kuchaitika noise, because mugroup zvakange zvakanzi nemalandlord we are going to protect you. Saka patakanzwa zvichinzi vamwe vanhu vava kutopindirwa mudzimba, murume wangu akabva ati kwandiri, mai mwana ngatigadzirire tibude sha. Inini ndaitotyawo kana kutobuda panze, ndaitochema ndichitorongedza mahandbag angu ndichitoti saka tava kutoenda
kumba kwacho tichanobata chii? Semukadzi mukoma, murume wako unenge uchimuziva. Murume wangu akanyuzera pandaimuudza kuti sezvo muine magrupu ematruck driver, madii madzidzirawo kudhraivha matraki, ndichiitira kuti kana tikaenda kumba pekubata ngatizopa shayi. Saka patakazoti tava kuda kubuda, it was later on in the afternoon, because vanhu vakambofamba vakafamba ndokubva kwatizimu. Saka pasina nguva, mushure mekunge tanzwa mheremhere, takazotongoona vanhu vainge vatova padhoo redu vachiti munhu wese ngaabude. Vainge vatoburitsa vamwe vanhu vepamba patakange tichigara. Saka murume wangu akabva avhunduka. Jimmy akati ngatingotevedzera zvavari kuda, mabhegi edu tarongedza. Panguva iyoyo ndipo pakabva pachizopinda, ndakaona mumwe murume muSouth African, saka akange achiita zveuchairman uyo anonzi Gerald. Saka akangonditarisa, ziso raakandipa hana yangu yakarova. Ndikati what if murume uyo akandidhonza akati ndiye anofanira kuti ange achipiswa South Africa yose, ange achizoitwa semuenzaniso kuti kunyika dzevanhu akuendwe. Saka chakandishamisa mukomanashi ndechekuti patakatarisana akabva andichonyera ziso ndokubva andipa saini yekuti buda. Murume wangu haana kuzviona. Ndakabva ndabuda. Vamwe vakomana vakabva vasara varimo mumba. Pandakabuda panze pakange paine vanhu, ndokubva anondigadzika pasi nevamwe vakadzi vainge vaine vana. Saka ndakatonzwa hana yangu ichirova. Pasina nguva ndisu uyo tatopinzwa mumotikari mubhaki. Saka takabva taendeswa kumapurisa. Ini ndakanzisara mumotikari, vamwe vaya ndokubva vatoburutswa mumotikari. Saka Jimmy akange atosara nevamwe mulocation. Vakabva vachizotiza sezvo ndainge ndichitaura naye pafoni. Jimmy, my previous husband, ainge achitaura neni achinditumidzira mavoice note, neniwo ndichimupawo maupdates. Jimmy akati vakatanga kumhanyiswa, vakatojamba majurawo vachidzingirirwa nevanhu vemulocation, ndokubva vachizoenda vakanohwanda musango, vakazombogara mugomo kuda kwe1 day, ndokubva vachizoenda vakanokumbira kusungwa nemapurisa. Pose ipapo ndakange ndichitaura naye, ndakange ndakangogara ndiri muchipickup chiya ndichitoti vari kuda kundisungisa. Gerald akabva anditi iwe buruka motikari. By then ainge asara ari ega. Tainge taenda kune kamwe kamall. Akatonditi are you hungry? Akange akatondibata pabvi apa, akadongorera ndakange ndakagara kubheki. Akanditi are you hungry? Ndikati baba ava vari kuda kumboita sei neni? Saka akabva aenda ndokubva anotenga zvimanuggets nemabagers ndokundipa. Nestress zvingapinda. Takagara twese kubackseat, ndokubva ati kwandiri ari kuda kuendiendesa kumba kwake, kunondihwandisa kumba kwake. Ndakanzwa ndichitya, ndikati zvimwe kuda ndiko kune mapurisa kumba kwake. Tichinosvika pamba, pagedhi repamba, ndakashamisika mukoma, because pakange patori nemasecurity very quiet. Hatina kana kumbosangana nevanhu vainge vachimacha zvaiitika zvakange zvichingoitika kumalocation. Tatopinda pagedhi paya, motikari ikavhetemutswa kusvika tasvika pamba pake, taburuka paya. Tasvika pamba pake akabva anditi relax, hapana achakubata uri panapa. So I thought kuti maybe ari kuda kuzoenda kunosevha murume wangu. By then ndakangomutarisa ndisinganzwisisi. Akandipa chikafu ndokubva aenda neni akanditi umu ndimo manga muri kugara maid for now, chimbogara munomu. Ndokubva anditi you have the access yekunobika zvaunonzwa kuda kubika mumba. Ndokubva anditi geza, relax. Akandiratidza room yekuti ndimo mandichange ndichizogara. Ndakatofara because I thought kuti maybe ainge achitoda maid. Saka akabva abuda akati tava kumbonopedzisa basa. Ndokubva anditi make sure you speak to me at all the times. Ndakabva ndamuti kokana mukasadzoka, akaseka akanditi I'll be back. But kugeti manje havakutendedza kuti unge uchibuda inini ndisipo, hautendedzwe zvekare kutsika mutara. Ndakati yes I know, because kangange kasiri kekutanga kumbopinda mumagated communities. Ndakasara mukomanashi ndikatogeza mvura yakange ichinyatsokudziya. Ndapedza kugeza ndikutaura nemurume paya, but akanditi murume wako as for now don't tell him the truth,
kuti uripi, I'm going to make a plan. Saka paakanditi I'm going to make a plan, ndakafungidzira kuti maybe akange achida kuzongoita surprise kumurume wangu. Saka murume handina kumuudza chokwadi, ndakangoti ndatorwa nababa ivo vaya veAction SA. Saka akabva achizoenda. Paakaenda ndo pandakabva ndachizonokinura kumain house. Pandakapinda mumba muground mukoma, hamuna kana chirimo, mungori neTV, hamuna kana makauchi nemubhedha uri kubedroom nehembe dzake iye Gerald. So ndakatanga kufamba ndichicherechedza ndichiongorora marooms ose. Ndaitoti zvimwe kuda vanhu ava vakange vachigara kune imwe province, saka vava kuda kugara muno muJoburg. Akazodzoka. Paakadzoka mukoma akange aine zvimatekaway, zvimasteers, iye aiva nedoro rake. It was already late. Akabva andibvunza kuti ndainge ndatevedzera here zvaainge andiudza muswero wese wezuva. Ndikati yes. Akabva anditi okay, you did good. Akabva anditi udza murume wako kuti wasungwa. Ndobva ndamuudza murume kuti inini I have been arrested, ndava kutoendeswa kumapurisa. Pakaipa muripi? Murume wangu akabva andiudza kuti vatori musango, kutaura kudaro. Saka ndakabva ndachizoshamisika. Ava kuti kwandiri, Gertrude, une chimiro chakanaka, uri mukadzi akanaka, ndakucherechedza ndikanzwa kuti ndinokuda. Ndakati muri kurevei? Akabva anditsanangurira zvose izvo zvaakasangana nazvo muprevious marriage. Akabva atanga kundiratidza mapictures emukadzi wake. Akabva ati you can see, achitondiratidza mamwe madocuments. Akati I am a divorced man. Akandiratidza mamwe mapictures avo ekudhara. Atora laptop yake akaikonekta kuTV. Akatanga kundiratidza mapictures ekudhara kuti vakange vatori nebig company, vakange vachiita zvemamaini, ndokubva vachizorambana. Akabva ati kwandiri iye pari zvino he was a broke guy who is trying to make it again in life. Akati ndainge ndagara ndava kutongoda mukadzi wekuZimbabwe. Ndakatanga kutya. Akati usatya, I'm not going to force you. Uchagara muroom muya mandati ndimo mauchagara kusvika waita your mind made up. Vakadzi vekuZimbabwe magara mune hunhu, ende vakawanda venyu havana drama uye munoremekedza varume. Handina kupindura, ndakangogara ndakanyarara. Akanditi fonera murume wako. Ndikati ndomuudzei? Akati muudze kuti iwe kusungwa kwako uri kutonzi uri kuendeswa kuLindela. Mukomana chimoyo wangu wakamboramba. Ndakatanga ndichitya, ndokubva ndafonera murume akandiudza kuti shamwari, pakaipa, tava kutopinzwa mukati. Ndikati neniwo ndiri kunzi ndava kutoendeswa kuLindela. Akabva anditi okay, tozokommunicate pari zvino mai mwana, mafoni tava kutombotorerwa. Saka mushure mekunge ndamuudza kuti ndiri kuendeswa kuLindela, akatoisa zvima emojis. Murume wangu akange achitochema. Saka Gerald akabva ati kwandiri, Gertrude, usatombozvidya zvako moyo, because inini ndinokuda, ndikuda kukuchengeta. Ndakangoramba ndakagara mukoma apa takange takatogara pafloor. Ndakatanga kutarisa ndikaona kuti mapictures ose aandiratidza zvose ndezvechokwadi. Akabva afonera amai vake kuKZN. Akati mama vangu kutaura havanyatso kugona kutaura zvakanaka because vakazotoita stroke nekuda kwezvandakaitwa nemukadzi wangu wekudhara muSouth African muZulu zvekare. Ndakabva ndati achifona kudaro akabva ati mama, ndawana mukadzi. Vakabva vati wakuda kutanga futi? Akati mama, ndawana mukadzi wekuZimbabwe. Vakabva vati uchauya naye rini kunoko? Ndokubva ndatopiwa foni ndikanzi taura navo. Saka chiZulu inini handichigoni, ndikatotaura navo nechirungu. Vakandiudza kuti ndinge ndichivachengetera mwana wavo, ivo vakange vatombori nesi. Saka usiku mukoma ihwohwo pane zvakazoitika, tikazoenda kubedroom tose. Kubva zuva iroro ndiri kutogara naGerald. Saka mushure mekunge tawirirana, iye akanditi uri safe kunoku, hakuna mupurisa achauya kuzokunetsa. Akazondipa another offer pandakaenda naye kubedroom. Akanditi hausi kuzotsvaka basa. Ndikati zvino ndichararama sei because ndine vana vaviri vari kuZimbabwe vari kugara namama vangu, ndini ndinochengeta mama vangu zvekare. Akati kwandiri pari zvino ndichatanga nekukupa allowance ye 6,000 rands because that is the only money that I can afford.
asi dai wakasangana neni ndichiri mupfumi kana 60k ndinogona kukupa pamwedzi. Ndakanyarara. 6000 mukoma kwandiri imari yakawanda. Kana murume wangu akange asingatobati mari yakawanda kudaro mazuva avo pakange pasati paitika zvose izvi zvanadhudhula. Saka akanditi you stay indoors, you relax, and zvechokwadi ndabva ndagara mazuva ari kungofamba achingopindana. Gerald iye haasi kutozviziva kuti handisi kulindela, haatozvizivi kuti I am not even in prison. Saka ndakabva ndachizotanga kufunga ndikati ndoita sei, ndotiza, but ndinogotiza ndichienda kupi, because murume wangu by now atova kuZimbabwe. Jimmy haana plan. Ane plan ipi? Haana kana plan yaainayo. Munhu anongoita mabasa eRR uye haatomborina kana haana driver's license. Anongoita izvozvo zvemapiece job. Zvino kuZimbabwe kana kuri kunzi ndikada kudzokera kuZimbabwe kune murume wangu tinonoita sei? Tinonodyanana here? Mapiece job acho anowanikwa kupi muZimbabwe? Munhu waungati ndoda kukuchekera loni yako ndiani? Vanhu vane maloni muZimbabwe vangani? Idzo tsangamidzi dzoga. Hakuna munhu anopfa akakupa piece job. Kochikafu tichaita sei maschool fees evana? Saka ndakabva ndatongozotanga kushandisa imwe WhatsApp. Takabuda tikabva taenda kuPep ndikanotenga rimwe sim card nepassport yangu. Ndakavhura zvekare Facebook itsva yandiri kutaura nemi. My family they know. Tsano vari kuPort Elizabeth kwavari havana chavakasangana nacho, ivo vanoziva, but ndakati Tsano mumbomira kudza amai guru zvaizvezvi chimbogarai nesecret iyi makaichengeta. Vakati kana kuri kunzi murume wacho ari kuti ane mari zvechokwadi zvekuti mukashanda anogona kudzokera paainge ambori, iwe gara nemunhu. Plazika Jimmy akangobvisa tsvakirai kuno. Jimmy akangondibvisira tsvakirai kuno chete, haana kuzombofa akadzokera. Remember akandibvisira only $130 makore ose andagara naye. Vabereki vangu havana chimwe chavakadya, saka ivo vakati kwandiri tanga tichingoziva kuti une chikomba, saka kana wava nechimwe chikomba tinongochigamuchira nekuti ndiwe unenge uchiziva zvaunoda muupenyu hwako. Mhuri yangu chete ndiyo iri kuziva, vamwe vose vanotofungidzira kuti ndiri kulindela. Jimmy hameno kana chifona because WhatsApp yacho ndakatodeleta, ende anotozviziva kuti kana uri kumapurisa foni unenge usitomborina. Handizivi zvamanje manje kuti Jimmy ari kutsikisa dzipi. Ndakangoti kuna amai kana akauyawo ikoko muzongondiudza, but ngaasatora vana please, ndapota. Amai vangu ndakatovatumidzira mari. Zvino mukoma nyaya yandiunza pano hana yangu iri kugara ichingorova because zvinhu zvandakange ndisina kumbogara ndakafungidzira kuti ndichazoita muupenyu hwangu, kuita scandal yakadai. Kana ndikangofunga nezvazvo hana inorova. Gerald uyu ari kuti kwandiri kupera kwaJuly uno ari kuda kundiendesa kuKwaZulu Natal kuti ange achizonondiratidza hama dzake idzo dzandinongotaura nadzo pafoni. Ari kuti ndinoda kuti uzivikanwe mumhuri kuti ndiwe wandasarudza kuti unge uchizova makoti. Ari kuti anoda kuti ndige ndichikasika ndaita mwana. Akatonditi I hope kuti July uno ndakakujuma ngatiite mwana. Ndikati why? Akati kana tikagara taita mwana that will prove our love. Anoti kana tapedza kuroorana zviri pamutemo achandibatsira nemapepa as a spouse, sezvo ndinenge ndava mudzimai wake ndakazvara nemuSouth African. Dzimwe nguva ndinoshaya hope kana ndikafunga urombo hwaJimmy, kugarisana kwatakange takaita zvakanaka, munhu wandainge ndakati ndakavaka naye upenyu. Apa ndinenge ndakarara naGerald. Gerald zvelevel rake iye anoti atova murombo, but he is a millionaire. Bank account rake anoti akandiratidza so ndinoona kuti aitombopinza mamillions, but zvose zvakazokanganisika soon after the divorce. Hanzi mukadzi akabva ati business ravairana haachadi kuti varambe vachienderera mberi, ndokubva vatengesa, akadyiwa kucourt, mari akanyimwa nemukadzi. Ane imba, ane business, asi business racho richiri kutatarika.
ndinoziva kuti vamwe muchati ndiri nzenza, ameno maybe ndizvozvo, asi ndiri kutarisawo kuti ramangwana racho richazomira sei. Kana ndikadzokera kuZimbabwe kuna Jimmy, handione aine plan yakajeka kunze kwekungonorimira vanhu zviminda zvavo. Ini handisi kuti mari ndiyo inotenga rudo, asi ndakazosvika pakuzvidzidzisa kuti rudo rwoga harungambobhadhari rent, harungambofi rwakatenga chikafu mumba, vana havangambofi vakabhadharirwa maschool fees. Ndinoziva kuti ndichatukwa mucomment section, asi ndiri kuzvibvunza kuti munhu nemunhu akapiwa mukana, handiti anenge achifanira kuti ange achizoita sarudzo dzeupenyu hunogona kuzomubatsira kuvaka ramangwana. Kana ndikatadza ipapapa ndikadzokera kuZim, maybe handizombofi ndakasangana nemukana wakadai zvekare. Ndiri kunyora nyaya iyi kwete kuti vanhu vange vachindituka, ndiri kutodawo kutonzwa pfungwa dzevamwe. Dai mainge murimi, mainge muri ini, maizoita sei? Mungadzokerawo here kumurume uyo waunenge uchida, asi uchinyatsokuona kuti ramangwana harina kujeka, kana kuti unotanga upenyu hutsva nemunhu ari kukuratidza mumwe mukana wakasiyana. Mukoma Nashi, imi musandishora, upenyu dzimwe nguva hunokuunzira sarudzo dzakaoma chaizvo. Ini handisi kuziva kuti ndichaita sei, asi ndinoziva kuti chero sarudzo yandichaita, pane munhu achaita heartbreak chete pakati paJimmy naGerald. Ndokusaka ndiri kukumbirawo vanoteerera nyaya dzenyu kuti vape maonero avo pasina kutukana, nekuti dzimwe nguva munhu anenge achitotsvaka nzira yaanofunga kuti ichamupa ramangwana riri nani. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna amai guru avo, ngatitaurei navo, amai guru Gertrude. Zvakangooma hazvo veduwe, tingavapa advice yekuti kudii? Pari tricky. Kwaivo mukoma Jimmy vanogogara nemi more than 10 years vakangobvisa $100 yetsvakirai kuno pakatozvarwa vana vaviri, but vabereki tisadaro. Jimmy uyu nekuda kwekuti kwava neumwe mukwasha, Jimmy ava kunzi mukwasha watisingazivi. Apa vana ndimi mugere navo, vana vaJimmy, hanzi amai nababa vakati isu hatimuzivi, nekuti akangouya netsvakirai kuno, haana kuzombodzoka, saka tinongoti chikomba chako. Urombo huroi veduwe. Asi ngativabatsirei mucomment section. Vodi voramba vakagara apa vari kupiwa 6,000 yavakatopiwa yemwedzi waJuly, vakatoipiwa. Hanzi ndo yandakashandisa kutumidzira vana naamai kumusha. Hausi kushanda, hausi kuita sei, wakatongogara zvako. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi pakaitika musangano wevaroi. Apa ndini ndainge ndichigarirwa jangano racho nevaroi. Musangano wevaroi uyu ndini ndainge ndichinzi ndiri kufanira kuti ndige ndichiurawa muna 2007. Izvi zvakaitika muno muUK. Ndaitofungidzira kuti muprofita wekuGhana ainge achindinyepera. Vakange vari vamwe bishop vekuGhana. Please post my story saidi. Zita rangu ndinoitwa Shamiso, ndiri mudzimai, ndine makore 58 years ekuberekwa, ndinogara muno muUK. Ndagara muno kwemakore akawanda, a former nurse by profession. Nyaya yandiri kutaura nayo mukoma Nashi, izvi zvakaitika mugore ra2007. Ndinoda kuti chive sechidzidziso kune vamwe avo vakauya kuno kuUK vanenge vachifungidzira kuti kunoku hakusisina zviya zvejuju, hakuna vanhu vanoroyana. Kuno manje vanhu vanoroyana, ende ukaita zvekutamba nemunamato kuno unogadzirwa ukaita rombe rekupedzisira kana kutourawa. Saka ndakatanga kurwara. Kana watanga kurwara hauzombofungidziri zvakanyanya. Ndaisada kudya, loss of appetite, uye zvekare ndakatanga kuonda. Ndaiti maybe ndine some sort of vitamin deficiency. Ndakabva ndaenda kuna GP ndikanoitwa mablood test, vakandipa mapiritsi akasiyana siyana, matreatments akasiyana siyana. Kudzamara
vazongondipa mapiritsi ekunyaradza marwadzo vachiti tichamboongorora zvimwe, asi marwadzo aitowedzera. Ndaitadza kurara, ndaiti kana ndorara ndaingonzwa sekunge pane chinhu chinenge chichifamba muzasi meganda rangu. Ndakange ndava kutya kunyange kugeza because ndaitonzwa sekunge mvura yaitondicheka yemushawa. Ndaingonyorovedza kasoft towel ndobva ndazvipukuta. Ndo hwakange hwava upenyu hwangu. Pane dzimwe nguva ndaiona ganda rangu richizvimba, kana razvimba rotomuka rakaputika. Uchitotarisa uchitoona kuti ko zvandiri kutozvimba ruoko robva rwatoputika zvaro. Ndakazotanga kubuda makonye, mukomanashi, gonye chairo. Ndaibuda makonye aya anenge akaita maringworms. Makonye awa aiti akabuda kwaizobuda tumwe tunenge turi tudiki, tumakonye uto tunenge twakaita tumamagods. Saka zvinhu zvandakange ndisingachanzwisisi kuti urwere hwakaita sei. Ndaiti ndikaenda kunana chiremba ndaingopiwa mapainkillers chete. Saka nerimwe zuva ndiine shamwari yangu yekuGhana uyo wandakashanda naye kwemakore, akabva andikoka kuchechi kwavo achiti vakange vaine a very big Sunday. Vakange vaine muprofita wekuGhana uyo ainge akauya kuzoshumira navo. Saka ndakati ndaenda ikoko, ndakabva ndasimudziwa mushure mekunge pastor vaya vati pane mukadzi wandiri kuda kunamatira. Vakabva vatanga kundinamatira, vakabva vati uri kutambudzwa ende watambudzika kwenguva refu, wava padhuze nekufa. Vakabva vati vari kuratidzwa namweya mutsvene kuti pane vanhu vari kundigarira matare. Vanhu varikange vachindigarira matare ivavo vakange vari varoyi. Mukomanashi pavakandiudza kuti pakange paine vanhu vakange vari very close kwandiri vakange vachitondiroya, ndakatoramba ndikati hakuna zvinhu zvakadaro, angandiroya muno muUK ndiani, because vakatoti vanhu vacho vari muno muUK. Ndakasvika pakudzokera kuna GP, vakaita zveongororo, vakati results akange ava nani. Ndairatidza kuti ndakange ndava right, but ndiri kubuda makonyeka. Ndaingopiwa mapainkillers ekungodzivirira mainfections nemaantibiotics chete. Mazuva akati afamba, pastor vaya vakabva vati ivo vainge vachida kuti tinge tichienda pamutsanyo nekunamata. Pakanamatiwa for 20 something days tichitsanya nefriend yangu nekunamata. Ndiye aitaura navo pastor vekuGhana pavainge vadzokera kuGhana. Chishamiso chakaitika mukoma, nerimwe zuva ndatsanya ndopandakaona kuti mumba mangu makange muine best friend yangu akange ari wekuZimbabwe, sisi vangu my own blood sister, navatete vakange vari kuZimu. Vakange vakamira pakati pevamwe varoyi vari pamusangano vachideketera zita rangu. Vose vari vatatu kudaro vainge vaine hari dzavainge vakabata. Hari idzodzo dzakange dziine mvura yainge ichifazha. Mvura iyoyo yainge ichikwata. Vakagadzirira kuti vange vachindiuraya, vondicheka, voisa nyama yangu muhari dzavakange vakabata. Ndakamuka ndichiskrima mukoma. Pandakati ndichimuka ndichiskrima, ndakashamisika because ndakaona mumba makange muine shiri yandisina kuziva kuti shiri iyoyo yakange yapinda nepai. Ndakaudza friend yangu, akafonera pastor vaya, takanamata, vakabva vati it is done. Vanhu vanga vachida kukuroya vatotadza. Ndakanzi ndige ndichiuraya shiri iyoyo, but ndakaiuraya kurwadza. Ndakabatidza moto ndikanokanda shiri yacho mumoto, ndokufa kwayakaita. That same night ndakazotoenda ndikanorara kumba kwefriend yangu because ndainge ndava kutonzwa kuti ndatova right, ndava kutokwanisa kuita zvamwe zvandakange ndisingachakwanisi kuita, kudriva motikari. Ndikaenda kumba kweshamwari yangu. Takazonamata kuda kusvika kuma3 am. Vanhu vekuWestern Africa vanonamata, ende kana vakafunga kunamata vanonamata zvechokwadi. Ndakasvika pakubatwa nehope ndikamusiya iye achinamata. Saka pandakamusiya achinamata, ndakatorota vatete vangu vachichema vachiti, wandipisa iwe shame, wandipisereiko? Hapana kupera 7 days vatete vangu mukomanashi vakange vakabatwa nepfari. Vakange vari vega vari mukitchen vachibika, ndokubva vadonhera moto. Vakangowanikwa vari mukitchen mavo kumaruzevha. Musoro wavo
wakange uri mumoto, ndokufa kwavakaita. Havana munhu akavayamura, vakangonodonhera nehuma mumoto ndokubva vatsva kusvika vachizofa. Sekupisa kwandakaita shiri iyoyo, ndokuzopona kwandakaita. Kana kuri kunzi uri muno muUK, please rangarirai kugara muchinamata. Kufara mungafara zvenyu, but kunoku kutori nevaroyi the same nekuZimbabwe. Nechavainge vachindivengera handizivi. Kusvika pari nhasi, friend yangu ndiye achiri mupenyu. My sister akazofa akasiya audza vana vake kuti handidi kumuona shami parufu rwangu. My friend uyo achiri mupenyu, hatina kuzombofa takawirirana zvekare. Akafamba achinyepera vanhu achivaudza kuti ndairara nemurume wake, asi kwakange kuri kunyepa. Mhuri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi zvazvakaoma kuti munhu anonzi anowira mumoto. Imagine the pain that she felt until vachizofa. Zvakaoma. Chivi chinodzokera kumuridzi wacho zvechokwadi. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kana kuri kunzi unenge urimo muUK wakambosanganawo nehuroyi, you can come to my inbox and share with us your own side of the story. Kana uchiitawo zveuroyi, you can also bring your stories tinge tichizodzishare pano paplatform pedu. Thank you very much for watching.